CAB3 hakusi kudyiwa ninopisa mubato rezanupf iko zvinezvi nekuda kwezvinhu zviri kuitika zvakavhundutsa veruzhinji kuti koma MP aya vanga vatifungire chii. Right, Zanupf hands 14 of its own MPs including Minister Jenfan Muswere after they skipped the CAB3 vote. CCC Chabangu faction saved the bill with 35 votes, passing it 216 to 187. Pachavo vakakandana pasi pebridge. Mareasons ndiwo vanoziva kuti why vasina kunge vachibatikira pabill, but bill chinhu chekuti achidiwe nemazimbabweans. Vamwe vakanovhota vataura kuti tangata threatenwa zvakanyanya, but vakataura kuti ndezvekwenyu, so bill ranga ratodonha. Asi mutengesi mukuru munyika kana kuti vatengesi vakuru maakuvaziva, Zanupf panguva ino ichinge yaita zvinhu zvayo haisiriyo iyo yega problem hombe vanhu vane nzara vari kuda kungowana kuda kudya zvinhu zvemahara, vanhu vari kuda kungokwanisa kupuwa mota dzemahara, ndo vari kukonzeresa kuti zvinhu zvinge zvichidhakwa kusvika pazviri kuenda ipapo. As of ma MPs eZanupf vasinokwanisa kunge vachinovhotera chinhu ichi, vanhu vekuti vari bitter. The likes of Jenfan Muswere akabviswa paposition yake yaanga ari minister, ndobva anoiswawo pane chimwe chiministry chenhema chisinganzwisisike yake yaaida yebroadcasting and what akabviswa ipapo, inova iyo yaanyatsozinzwa shuga ari ipapo. Maybe kunenge kune madhira akawanda wekuti munhu anenge achibenefita ari ipapo, but unongori kana wangobviswa. Mareasons anoitika ndeyekuti pakambobuda, it was in 2020, end of 2025, munangagwa achitaura kuti haizvezvi so tiri paholiday zvedu, but ndaakuziva kuti ndeapi ma MP vasingagone ndeapi ma minister vasingagone chibasa ichi chekuti vange vachiita kuti zvinhu zvinge zvichienda kumberi. Saka ndeapi mangirikini vari kuita kuti vamutukise iye day and night. Ku department ranga rina Muswere rinoda vanhu vakati simbei in terms of propaganda. Iye Muswere wanga agara asiri in good books nevamwe vanhuwo zvekare vemuZanupf. Ana Muswere vanhu kuti vanozongonopindirawo chinhu pachilate end rova kunoitawo zvinhu zvavanenge vakuita, but vanga vasiri in good books. Nevanhu the likes of ana Christopher Mutsvangwa vanga vakubudikira vachinonetsana nana Muswere vachiti iwewe ita zvako zvekugovernment because zvekuZanupf hauna chaunoziva. Ndo zvinhu zvavangaroita sei. Saka ndo zvimwe zvezvinhu kana kuti zvimwe zvezvivanhu zvinosumudza mhepo mupati, zvinongoti nyaya ikangosvika chikangona zvakungotaurwa navanhu vakaita sena Mutsvangwa, zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. So iko zvino zvichakuitika nje kuti Zanupf yakuda kuchitsvaga unzwisisa kuti ko imimi sei musina kuuya kunosimbisa bill. Chabangu auya nevanhu vake vakaseva bill, but ko imimi sei musina kubatikira kunoseva bill. Vamwe ndagara taunzwa kuti zvitupa zvatopa window, vamwe vangagara vakaudzwa kare kuti zoni 2030 yacho iri kutaurwa iri kuimbwa stereki nezvayo, hamusi kuzoiona, muchaionera pawatch. Ndo zvakaita kuti vanhu vazhinji vagara vati saka ndinodirei kuti kunosiya ndagadzirira vamwe vanhu basa, inini ndozosara ndiri jobless, because most of my MPs machinchi vazhinji vanhu vekuti vagara vari jobless, but ndorega basa ravakatowana iroro rakuvaitisa mukana. Imo muZanupf vazhinji vanenge vakupiwa maministries, saka mumaministries umo ndopane pakuonekwa kuti tiri kuona kunge tiri kuperekedza vamwe vanhu mukurarama. And for your information, ukanzwa even mariation itambira maministers, it's something that we don't want to discuss about. Inenge iri shoma kana inotambira inonzi neichipuwa ma MP yacho pamwedzi neparamendi yacho inenge iri shoma. So ndo mamwe ema issues anenge aripo achinetsa. Saka Muswere varoda kunzwisisa kuti chakanetsa chiko naye vaMuswere woye. Ana Muswere ndo I think ndo ananyati if I'm not mistaken. Vanenge vakunzi vakatengesa bhesi repachimoyo ananyati. Ndabvuma zvangu. Kuna vanhu vari fun, kuna vanhu vari drama. Zvatinoona zvinoitika muZanupf muka unosha kuti zvichapera rini drama rese riri kuitika iri, mashiripiti ese ari kuitika.
because for now ndakaona hangu vazhinji vachicelebrate that bill because vamwe vakashanda zvakanyanya bill irori zvakakodzera kuti vanhu kuna vanhu the likes of anatagure they were working before panyaya yechibill ichochichi but akazotanga kutanga akuprotecta mainterests ake zvakakonzera kuti azosvika achino overtakewo nevafanha vechidiki anatungwarara vakavhurika nonga kutoziva kuti panapa kuti chinhu chichinge chichienda kumberi todai so tikasapota chinchi ivo vanongopinda vachingototi zvinhu zvavo zvanenge aisapota ed but Tagwire is a different topic because Tagwire anenge achisapota iye because anenge achiti aiwa vanhu ava ndakavasapota kudhara dzinenge dzangohonwa dzedzedze kuti dzakakika kudhara dzangosarawo zvango wakambona zuru rakapinda nyoka ndo type yevanhu vakaita sana Tagwire veve Tagwire rangovhunurwawo renyoka zvaro risina kana dhiri ndo manikina zvakazongosara zvangoita saka bill irori iri manjeri ndo rakonzeresa zvese izvozvo kuti uyu asara rivhunurwa renyoka but kuma MP vakangogara vangokanda vangosumudza chipakati middle finger vakati chiro zvamuchazotiita ndizvozvo nekuti magara muchida kutiita said that avotera bill kana kuti taregedza kuti votera zvakafanana because magara hapana pekuti muchazotiita takadaro saka manje wakomana gadzirai mavacant especially kuZanuPF ikoko nekuti ndoziva kuti kuna vanhu vazhinji vachazopinda mumaministries imomo zvinototangira futi kuma MP nekuti kune vamwe vachabviswa pama MP papa vagara zvanga zviripo kudhara kuti ungoona kuti isusu hapasina because ticha benefit anything in that saka vanhu woye kuti vanga vari kutraya kumira nemaZimbabweans muZanuPF mune ma-MPs akawanda vanomira nemaZimbabweans mune ma-councillors akawanda vanomira nemaZimbabweans mune ma-ministers vakawanda vanomira nemaZimbabweans asi dambudziko rinozoitika nderekuti munhu anozonyebedzera kuti aite kunge ari loyal asi dai pasina izvozvo kuti munhu anenge ada kunyebedzera kunge anotanga ari loyal dai vakomana vese ivava vakanyatsoenda vakanobuda pachena kuti bhiri iri tiri kuti no hatisi kuda nezvaro muri kubata pane mesi dzacho but hazvina hazvo kuzokwanisika kuti zviitise kudaro nekuti zvinoitika zvakazowanda unogona kutoti wati no pabill mangwana unomuka wakamirirwa nerecall kana kuti nzita kukudzinga muZanuPF you cease to be the member of ZanuPF because of zvinhu zvawaita izvozvo zvinenge zvisingadiwe but kune ma-opposition members ameno kuti inenge iri trikire chii kana kuti skirire rinoitika munhu andosumuka achisimbisa bill but and after apedza kudaro nothing will happen to him or because vanonga kungoti it's democracy but kuZanuPF they don't do zvema-democracy. That's why vakagara vashinga and the likes of anatatira mavetera havana kutombobudikira but nenoise yese yaimboitika kumashure pachitaurwa zvebill even these guys vaitobuda vachitotorwa mapresentation ebill but deep down mumwoyo munhu achinyatsoziva kuti handikwanise kuti ndisaine bill nekuti inini in near future ndichada kutoitawo presidentwo nekuti pamberi apa pachatika hondo isingaiti yekurwira chigaro chigaro chechiya munangagwa haana makore akawanda aripo manje anenge atobva hazvina nguva general Chiwenga havanawo makore akawanda futi havachanyanyopinda ipapo kana vachinge vazokwanisa kupinda varipo vachinoningirina saka kunosara new generation yese saka vanoona kuti tikada kusimbisa chikwata ichi kuti chipinde neCAB3 zvichanobhenefita dzimwe hohonwa dziya maango mavhunurwa enyoka naTagwire ndo vachananga ndobenefita pachinhu ichocho unoza koTagwire azoningina akabva nekupi akarwa hondo yechi zvemazita ava vanenge vachipanana hanzi comrade nzara yapera zvakava tichazotaura zvedu nenyaya dzacho dzinochipauni mahamba kunokozviti nzara yapera angada kunotorana nesiti radhanyo garwe zvakaoma so ndo maitikira anenge achingoita zvese murezimbabwe but it's okay we'll talk about it because toziva kuti nyaya idzi dzinotemesa musoro tinopaswera panapa tikaswera tichingonakidzana tichingoonesana but nyaya iri panapa muri yezimbabwe ndeyekuti ndangouya kuti ndingokuzivisai kuti ZanuPF has 14 of its own MPs including Minister Jenfan Muswere after they skipped the CAB3 vote saka ndo nyaya iri panapa vari kuda kuonekwa kuti vakomana imi sei makajamba nyaya yemameetings eZanuPF vazhinji vanotadzawo kuzvinzwisisa munhu anototi achitobuda mumeeting eZanuPF anenge akazara mazimusodzi matama kujenga musodzi because vanopferenyurana kwete zvekunyeba vanoudzana magara moyo kwete zvekunyeba vanoudzana rafu ende vanothreatenana futi at the end of the day mwana batotaura kuti haundiudze zvekuita saka vamwe vacho vanopedzisira vasingachaatende mameetings iwayo
nenyaya yeugwarawo vamwe vane low self esteem vanotoziva kuti tikada kuti titaure kana kuti wapindura imagine wapindura nezimunhu rakaita mutsvangwarere munhu akaita samutsvangwa toziva dry hands zvibhagara chaizvo amire igwara asi rinongotaura rere kuti rinongotaura zvese anorwa nemashoko zvakanyanya saka asi kunomira naye kudaro hauzoziva kuti pamwe panogona kunge pane vanhu vanenge vakamubheka kuti ange achinotaura mashoko ese anenge achinzwa kudotaura iwaya saka zvinozodzoka zvonetsa but we'll talk about it. I will be back ladies and gentlemen tichionesana kuti zviri kuperera kupi zvinyaya zvacho izvi because pari kupisa.